views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Asi mashoko aya haana kusvika here kwamuri pamusoro penhau dzeZayoja kuti ZANU-PF iri kubata sei nhau yekuZayoja, because vazhinji vanopinda Zayoja, vasingapinde Zayoja, nevemamwe machechi akasiyana nevasinei nekunamata vari kuinzwa kaiye kuti maigutu vakatsika-tsika vakada izvi zvema2 million United States dollars nemaland cruiser aiwa kwete. Mukadzi ndobva atsika madziro akati ini kwete handizvikwanise zvemari idzi dzirikuvavareko. Now there are millions of people vanogona kunge vachida kuziva kutoti sei mai ava vakaramba nekuda kwokuti munhu wese ari kutsvaga mari panyika, mapofu ari kutsvaga mari, zvirema zviri kutofamba zvichikumbira mari. Chirikadzi dziri kutsvaga mari, nherera dziri kutsvaga mari, vakadzidza vari kutsvaga mari, makororo chaiwo chaiwo ari kutsvaga mari, vanayo kare mari vari kutsvaga mari. Then we have panababa a quality issue, a very sensitive one, yekuti maigutu vari kunzi oil land cruiser inodhura zvekudhura zviya. Now ma-LC land cruiser kune vamwe vasingamazive in South African rand, motikari iyoyo iri kukosta kuma 2.4 million. Then obvanzi tswanda yemari iyi 2 million makaisa kumarandi, because ndo mari yakajairika kuvazhinji, you will find kuti it's not less than probably kuma 38 to 39 or 40 million rand. Maiguta havana kukumbira mari, havana kumboenda vachidanidzira vanhu kuti ndiri kutsvaga mari. Then kwouya vamwe vanhu manje voti oi mari, ivo voti aiwa kwete, votumira zve vamwe vanhu voramba vachishungurudza chirikadzi iyi. Gamuchirai mari, tatotumwa noutungamiriri, iwe hurumende vari kuti itai, mbori vanhu kavanoita zvemapurojekiti ndo avaziva nhasi ivo veZANU-PF. But hakusiriko kwakatangira nyaya. I would like to set the record straight. Isu tisingapinde Zayoja, because veZayoja vanogona kunyara kutaura nekuti vane humwari huri mavari neshoko riri mavari rekurepresenta shoko vasingade kugodora vanhu. Zvino isu tisingapinde Zayoja, tisinei nenhau yekugodora vanhu, tichatokugodorai. Hatiteka izvi zvepulpit, kupulpit iri muchechi. Isusu tinobata shoko tiri papodium. Podium ndo inowanikwa kupolitics, kuchechi kunowanikwa pulpit. That's the difference. Saka uko kupolitics uku tinoudzana 50-50, fact to fact, ndo zviri koko. Zvino uku kuchechi uku munenge muchibhabhadzira muchita musadaro munhu waMwari, nezita raJesu Mwari ngaakuitire zvakanaka. Mamanje uko tinotoudzana. Saka isusu takutogara taigredha road yacho, hatisi kumira. Chiunhu ichi chiri kuitwa nevabumbwa veZANU-PF. Allo, are you there? Takutotaura manje. Ndo maroyera tineta kupolitics akasiyana neekuchechi. Zvino understanding the fact that attacking one church is equal like attacking all the churches. You cannot attack one church and expect all the churches to remain quiet. Zvino isusu tisiri vemachechi tichaya kuzodefenda church, nokuti church haipo panyika nekuda kwevanhu vanoshumira evhangeri. Iripo panyika nekuda kwokuti Mwari wakada nyika nekudaro wakaipa kumwanakomana wake kuti ani nani anotenda mari arege kufa asi agowana kupona. 3:16 dzebhuku yaJohani ndo the foundation yechurch. 3:16
dzaJohn Doe Foundation, dzekereke dzose panyika, kuti nokuti Mwari wakada nyika nekudaro wakaipa kumwanakomana wake kuti ani nani anotenda arege kuponeswa, arege kufa asi aponeswe. Now isu tisinei nezvekuvhurwa kwemabhaibheri nekunamata kwevanhu panyika, toda kutaura unhu hweZANU-PF tichiti vanhu ava vabumbwa ava. Regai titangire pekuti apa kuti vanhu vabate so izi. Ezekiel Gutu wafa, mutungamiriri weZayoja. Vanhu veZANU-PF vakapinimidza kwazvo chimhanya vachitendera vachibvunzisa kuti saka murungu uri kuita sei, muri kuda kuzoita sei, tipei chitunha, tipei mutumbi iwoyo. Munoziziva kuti munhu uyu anga ari munhu waMwari, akabatira nyika kwazvo kubva panguva yehondo. Tinomuremekedza isu, ndiye munhu waMwari, tipei chitunha. Chitunha chaEzekiel Gutu vakachida vanhu veZANU-PF. Toda kumvatamita hiro, toda kuenda nayo kuchikomo, toda kubvatamisa mugomo kwakaradzikwa magamba, igamba redu yeEzekiel Gutu toda bvatamisa, tobva tamuputira nemafuregi, tobvataridza mabhosvo, tobva tadhura pfute namabhombu, toda kuridza mabhombu namagirindedi tudhure, tobva tati munhu waMwari afa, Ezekiel Gutu toda kunomisa. Zayoja vakanzwirira, zvino havagone kuzvitaura. Toda kubva tamuwaridzira mabhaibheri, rodhi yese tichimuviga takatakura kofini. Ndopaunoona kuti vasotanisti veZANU-PF tipei chitunha, toda kubva tamuviga nerespect. He must be honored. Vaibva chirunguka. He is a great man, servant of God. We need to tipei chitunha, tobva tashambadza paredhiyo nepaTV nemumanyusipepa, tobva tanyora kuti Ezekiel Gutu takunomuviga isusu, toda kumuita hiro, toda kumuita gamba remagamba. Ndo zvavaitsvaga zvikanzi aiwa pane urongwa huripo. So Ezekiel Gutu munozoti akachemwa for 30 days, mutungamiriri akachemwa for 30 days. Vairamba vachidzingirira chiti vachida vaida mutumbi, vaitoti Ezekiel Gutu munhu weZANU-PF. So vakazongodzwa kuti last minute mafambisirwo emutumbi wamudhara wedu Ezekiel Gutu ndobva anovigwa, vakagumbuka veZANU-PF vakati zvinetsi, tichaona pekuita, nekuda kwokuti mudhara Gutu asati afa, varume veZANU-PF vakatomboenda netswanda dzemari. Muri kuzvinzwa here mhuri yeZimbabwe, nevamwe vemachechi nevamwe vasingaite machechi, kwakatomboendwa nemari. So maitiro avakaitanga akachenjera, vakatsvaga vamwe maoverseer vakanga vasinganzwisisi nokuziva. Mari yakati yawiwa nayo, vanhu vakagumira vakatakura matsaka emari. Chiko baba tatumwa, vanhu veZANU-PF vauya nemari, vati munhu waMwari mari. Ndare Ezekiel Gutu anga ari mupenyu, akati mati kudii, zvikanzi tauya nemari yauya nevanhu veZANU-PF, vadhiwa vakamirapo. Makadiko baba Gutu? Aiwa, tinotenda munhu waMwari, tatumwa nemutungamiriri wenyika, vamunangagwa vatibatsirika naye, vati nevari kutenda nebasa guru ramuri kuita sechechi, tatumwa navamunangagwa veZANU-PF, tatumwa navo nanati Agwirei nanaChivhayo, mari. Zvikanzi kwete, dzokerai nemari. Maoverseer iwayo nokuda kuti anga asinganzwisisi kuti vanga vasingazivi, zvikanzi mugamuchire mari yakasviba, mari yakan'ora, mari yakatukwa. Hamugamuchire mari ine mhosva muchiunza muchechi, nokuda kwokuti chechi haisi yedu, chechi ndeyaKristu. Inini handina chechi. Ndiyo mhinduro yakataurwa nemushakabvu baba Ezekiel Gutu, vakati handina chechi, chechi ndeyaJesu. Musatore mari yakasviba. Ane muri kuzviona manje kuti zvinhu zvose zvinouya zviri mumaoko eZANU-PF zvakan'ora, zvakasvibiswa, zvakatukwa, zvine mhosva, hazvikwanise kuchenurwa. Muri kupanzwa zvemari yeZANU-PF.
Ndarezekere guta asati afa vakatomboya netswanda netsapo dzemari vachigomera nadzo tswanda dzemari idzodzo touya nadzo batsirikana dhimwe munochengeta nherera vakaramba. But ZANU-PF haina kutangira ipapo, yaida kutombotora yunivhesiti yeZayoja inonzi Zegu vada kuitora yunivhesiti iyoyo. Handifunge kuti purogiramu iyoyo yakamira. So pakafa Ezekere Gutu vakabva vati zvaita ndiye kamudhara angachioma musoro. Zvino amai ava vari izi mai varamba mai, saka nawo yapo manje kuZANU-PF anokaitoti saka mukadzi iye ndiye aifurira muruno. Zvine isusu tada kumugwandaluzi vakufungidzira kuti zvekunamata zvakafanana nenjuga dzokuti vada kuda kuita gwandaluzi Zayoja. Zvino chinzwaika imi maZANU-PF. Isusu hakuna chechi handisingapindi. Handinombondiona ndiri kumasowo, mondiona ndiri kumaroma, munondiona ndiri kuma SDA, munondiona ndiri kuma Presbyterian, munondiona ndiri kuma Dutch Reform, munondiona ndiri kungotsvuku. Ndichinoona manamatira avo munondiona ndiri muZayoja. Munomona mapicture ndiri kwese kunana end time message. Munondiona ndiri kuwabvuve tembe kunational through apostolic Zimbabwe apostolic mugodhi kwaMarange. Vakatondiona ndiri kwaMarange kadhindetenge ndatora bhauma wachoka nendebvu idzi nemuparavara nezvidzvimbo rangu. Kumasowe munondiona hapana pamusingandioni. Makono cheche ndinenge ndaputsa ndetatenge ndatongoputsanawo zvangu nayo. Munondiona. So chinzwaika imi nekusiyana kwenyu nemarudzi enyu chechi imi. Tiri kuti ZANU-PF hongu muchechi zhinji yakapinda mese munana Zioni muya. Wakapiwa zvikopokopo, wakapiwa mamiliyonzi nemamiliyonzi. Vana nemaya mutendi, vana nemaya mutendi kugamuchira kwavakaita mari dzedze. Varume vakagara ivo pachavo vakang'ora. Saka chinhu chiduku kwazvo kuti vapiwe zvinhu zvakang'ora. Ivo pachavo vakatukwa. Saka chinhu chiduku kwazvo kugamuchira zvinhu zvakatukwa. Ivo pachavo vana nemaya vakaipa. Saka chinhu chiduku kwazvo kugamuchira mari yakaipa. Nokuda kwokuti the nature of ZANU-PF is the same neutungamiriri hwenature yana nemaya mutendi. Ndakukuudzai chokwadi. Hapana zvekuvanzirana apa. Vanhu vose vamaona kumasowo vachisimudza mazicheka ema200,000. Vanhu ivavo vakang'ora kufanana nokung'ora kuipa kuri muZANU-PF kuri mavari. Ndosaka muchiona zviri nyore kwavari kunodya patafura imwe chete neZANU-PF vasingazvipe mhosva, vasingazvidembe, vasingacheme, vasingadzokere shure, vasina moyo muiri, vachitokambira kwazvo vachinzwa kunonokerwa nokuda madyo nemanwo, kudya nokunwa vanokuda. Chiona nawe Zayoja. Zvino Zayoja is a different story. Ine inonzi ma-intercessor. Vanhu vakazvipira kunamata. Vamwe vakatora dzimba dzavo misha yavo vanonamatira ministry yeZayoja. Vanogara mumachechi nevasingagari mumachechi hamena kwavanogara kwavakahwandiswa neZayoja kana kuti kwavakazvihwandisa vanhu ivavo. So ZANU-PF is fighting a battle that they've already been defeated. But isusu hatite izvozvo zvokuti vanhu vekuZayoja vanenge vachinamata vachiti zita raJesu iwoyo mweya iwoyo. Vamwe vacho vachitosvika kutotaura kuti mweya weZANU-PF asi hatumboita izvozvo kunamata. Inini namatai ikoko Zayoja kwenyu ikoko nemamwe machechi. Isusu tichavarova chete vakamubata mukadzi uyu because maya ndimai venyika yese kawo, ndimai vedu. Tikangoona chinhu chatiri kususpekta kuti vanhu vekuZayoja kwaitika accident, vanhu vakuwara, kune kumwe kufa kusiri kwatiri kunzwisisa, kune zvimwe zvirwere zviri kubudikira ikoko zvatiri kunzwisisa, kana kuti chipatara vachitora, kana yunivhesiti, kana mamwe mapurojekiti. Tinokurovai mabumbwa zvekuti munotopari. Kune vamwe mabumbwa akatonaka, manyasarandi, mabumbwa mabwidi machawa akatotendoka vakanaka zvisingaite, vane tsika vane hunhu rutonamata kuZayoja iko kuya.
vari kutorwadziwo nemabasa futi ezaripo, tinokubatanidzai mese, tinokurovai zvisingaite, tinokurovai mese. Mukadzi uyu pakangoitika problem chete, because magara mamuvavarira kwayo. Saka uyu ndo amada kuuraya, kuti kana muchinge mauraya mitetekova, imi mitetekova zayocha, imi mazanu PF, hamuchike Mwari kana kwese kwana Marange kuti kuona muchifamba muchipfeka magemens, mune mazibvudzi enyu wayo, imi ana Munangagwa, mabva kunodya ropa revanhu meenda kuapostori, makapfeka bhutsu dzenyu muchiprofitwa zvenhema neshambwari dzenyu. Tazviona izvozvo kwese kwamuri kuenda, tiri kukuona. Kana tugudada tagwire kuti kunowanikwa mari yekutenga motikari 200 muzvipatara musina mabhandeji ekubhandeja maronda nemapiritsi nemajekiseni nemwe mushonga yekunwa. Pati mari yekutenga motikari 200 ino yekutengera vanhu vanadzo kudhara motikari. Imi kaimi nekupa vakuru vemachechi netowafanira twese tunoparidzira makamwaya makasasaka nduru yakaipa kune vanhu vese maartista, makavapa mota, makavapa ma50,000, makavapa maako, vafana vese vechinyasarande vaya, vana Manjarisi, vana Freddy Manjarisi, vese vanoita zvekuimba mabhendi mabranda yese manyasa aya namacheso, vana Zakaria, makavapa mari. Last bullet renyu kamada kurova vakuru vemachechi. Imi muite zvakanaka, munokuvadzisa vanhu. Regerai nhau yamuri kuita. Kana makabudirira kuZioni moti mada kubudirira kuZayocha, ava kamaya varamba. Imimi kwenyu kuwana mari yekupa vanhu, kwenyu kuwana mari yekupa vanhu vanadzo ndo yamunowana, asi iri kudiwa kuzvipatara kunana Panyandwa, kunana Goma, vanhu vakuita kurara panhikirini pazvimameti, mukushava mari yekutenga fomu rabha mune mubhedha 1. Utsinyo hwamunahwo murisowo mabumbwaka, mabranda yayi wachikai Mwari. Mbeu yenyu yakaita sei? Mbeu yenyu yechibumbwa yechichawa makaitwa sei? Rudzi rwenyu rwese munokufunga hutsinye chete nohunyengeri, hudyire, kuipa kwemoyo. Hamurare usiku nemasikati kutadzawo kuita usiku hwanu hwamunorara zvakanaka. Makaitwa sei? Nyangwe Satani chaicha yakutokutya imi. Imi muri muna Satani, Satani achigara mamuri, imi muchigara muna Satani, Satani wacho akutokutya. Hamuna kunaka imi.